Mukuru pane wewe mese ndia. Ndimi baba. Ndiri mukuru pane wana wesa. Ya zvafanzira mukanwa tsebota. Baba. Mukomana wangu ari kunitaurira kuti uyu mwana anoberekwa akadaro ba. Kwete. Dare rangu rinondirambira katatu kuti aiwa mwana uyu anomboberekwa akadai ba. Asi mhepo yatouya kogara kuti chokwadi chibude panyi. Baba. Ndimere baba muda umirira vanhu ava. Ndaka waripo wa mwana baba. Waripiko? Waripo ukadbauya. Sei. Imi, amazono awa ngazuya apa. Dati amadze vanhu ava ngadziuye tone. Wapostori. Chinyara like. Kana murusara ikoko mchiti muri apostoli makaromba. Kana musina kuromba iyaya. Asi kana muruzoni makaromba. Chibai mamira muri ikoko. Nai wana sawira. Munomboenda wamwe wachisara muri kusarire iko imo musha mune urwere. Ha? Uyai mubatane tibatsirane njambu yapinda pai. Munga. Kana dai uri mukristo wakadini ukaona usinganzwiri tsitsi hama yako. Hapana mwariba. Rudo rwe amane ha. Handizwe. Papa. Kanizani matembera bole. Zvitete zvanoita zvakanaka. Baba mwana uyu ari kuti? Wakafa. Bambo Masara muri munhu mukuru, munokakata ere joki iri? Rudo matsiro. Good. Tinoda rudo. Handizvoba? Kuti tikunde hondo iyi inoda rudo. Kunaka, kushata, ngatise maonera pai. Nokuti chinomukawo chiri kwako. Uyo ana unyora tsamba bauti ngazuye pandiri uwi. Ndikuyemera muntu andatuma kweneko. Asi nyaya iyi yamuri kuti mwana arwara hake. Nyaya iyi yakatanga iri dare ranga richitaura so zvaraitaura. Rataura zvaraitaura mukati memusha. Harina kutambirwa ba kana kutambirika nenguwa. Kusvika paratanga kuwedzera ukasha. Richiwedzera kusvika ravhiringidza pfungwa.
wanotaura wakati ai wanofunga amwambanje neguka nenyi ndo zvinhu zvatakagona kutaura nokuti ndo zvinyore kuita sei asi kuti timbotorawo mashoko anga achitaura aya kuti tiatore tiaise papi apa hamuna kuda kuita kudaro nemhaka yei mambo mtasanda mirira imwepo machembera ndisikuwaona kuliba kuchipfiripfiri ndo ndozama kufonera hakuna yake kokweneko mbana ari kujura kuchipfiripfiri icho auya tekaira tone umbarume tasunga mutato apa nepapo tagara pasi murutende aiwa tarowa matare takumbirira gwanza rodza tekaira tone umbarume sunungura dare wakatadzirwa kamukati mematare uye akanditaure newe katoni tekaira tone Famba, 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 kaza! Saviringidze pfungwa asidare ngaritaurwe uya kanditaure newe kondiweka akasarudza ipapo handisi ndakadaro nyangu akaturwa kaipapo nyangu akaturwa kamimba iyoyi aiwa tinokumbira matare kuti azarurwe pamusoro pehondo dzinovhuvhuta sunungurai matare ombarume sunungurai matare ta o mune waprofita mumusha tekaira tone ombarume Simudza zviri pasi pemvura. Simudza zviri pasi pemvura. Simudza zviri pasi pemvura. Kwidza pamusoro penombotoni. Kwira pamusoro penombotoni. Kwira! Tekaira toni. Tekaira toni. Aiwa. Famba pamusoro peminamato yose. Chokwadi ngaribude pachena. Zvakanaka ombarume. Zvakanaka. Zvakanaka. Imimi dare iri rapinda mukati memusha wenyu makaedza kuungana semhuri. Mukaedza kudaidzana pamusoro penjambo iyi kuti tionesane chiri mukati memusha. Apa hapana kudairana nekutambirana mutoro uyu kuti tiuonere pamwe chete mukati memusha. Pakaita kupandukirana nekudhonzerana pamusoro peurwere hwanga wapinda mukati memusha. Asi ndokuti ngatigarei pasi wakomana tiite maonera pamwe. Ndaona pakafambwa giya 1. Rechi 2 aziwa kwake aziwa kwake. Rechi 3 aziwa kwake aziwa kwake. Ungana itigadzise tiri pamukova semhuri. Nanhasi tambo dzenyu muri kudhonzerana. Amen. Dai wana baba. Ndokumbira kubvunzawo. Chinoita kuti mutadze kubatana padare reurwere hwakadai. Chii? Zvakaoma kuti amama dhodhi azodzokere paanenge aitira dhodhi. Nuye pere mdara. Ha? Naisawira. Chingatinetsa mwana ari kuhoira so kuti tinzwe tionese tiri pamwe. Chii? Urwere hwepfungwa hwakafanana nerufu. Handizvo. Munopinda here mumunda uyu ari kuhoira uyu ari kuruma-ruma mapoto achirasa mapoto.
sei muri kuramba kobatana padhiriri kana musina chamunoziva padare iri? Kuwapo kwenyu kuno munobvei? Naisawira naiwe mtumwa, kuwapo kwawo kunobvei? Zvinorewe izvo zvezvo tikati hambai nepachaji ofisi umwe bvati handipindi bamuchaji ofisi, ndichifanira kupfuura nemuchaji ofisi. Dai zvinorewe iwe, taura iwe shamwari mukadzi, zvinotaura kuti zvinoreva kuti unenge uine kaunoziva nai. Zvino izvi tiri kuti aiwa varume, hosha yenyu iyi haisi sikireti ba. Dai yanga iri sikireti isaita hoi ba. Zvino mukuda kuita yenyu sikireti haishandiba. Nyika yese ichatokuonai nekuti iri kutokuonai muterekedzo wemafambiro amuri kuita. Saka zvokuti amboswera kunyara hedu izvi tirupedzei mudara nguva. Kunyara chikotsa chine nhumbu yakadai sototi hatisi kunoda nenhumbu hazvichandizvo. Asi ndiri kuti ndikuudzeka padiki varume kuti varume nyaya iri kunetsa musha menyu munoiziva. Varume musha menyu makaitwa kubatwa, asi mabata akakudaro dzimba dzenyu dziri kurasirana nyaya yadzinoziva iri pachena, inozivikana. Wanzwa here shamwari? Inyaya dzinozivikana idzi, hadzisi nyaya dzekuti tinoswera toda kuswera kupfugama mudhara kukumbira kutsvaga gwanza. Inyaya dzinozivikana kuti dzaida uripwa mukati memusha, dzada uripwa kudaro dzinotozivikana nemaparirwe. Nasuno wamwe wakutsika vanhu nemotikari maaccident akuvhuvhuta mukati medzinza. Asi kana dai maita accident hamuoti sori here? Hamuti sori ba? Hamuti nematambudziko ba? Ko mukasaita sori? Ko mukasati nematambudziko? Saka zvikanga zvakudzokera zvakukunetsai imhosva here? Haisi mhosva. Imi mune makanganisaka. Mukaona nhau yemunhu uyu muri kuti ari kurwara, handisi kuramba. Asi nyaya yemunhu uyu yakauya ichitanga kutaura. Ichitotaura nyaya inotozivikana. Ndiani anogara nemunhu? Naimai mwana, kozva makagara kunze kwedare inda? Asi mwananga ruchena. Wow. Right. Ndombo kunjisa mchana. Mpe ako mkaka wake. Amai, ndi makatanga kusangana nedare remwana uyu. Ndiri kuritaura zvakanaka mukati mematare. Kuti nawo pamurume uyu yakatanga aine nhau yaaitaura. Kuirirana. Ataura nhau yake, ataura nhau yake. Nhau yake haina kugona kutedzwa nekutambirwa. Kuzosvikira zvatanga kunyanduka zvakusvika kwazvakwe. Makadziudzawo here hama dzacho idzi nhau yaitaura munhu uyu. Hazvinokwanisa kuuya mupfungwa dzangu. Zvinini baba, mushamenye mune nyaya. Asi hondo iri kunonetsaka. Pane nyaya idzi dziri kutekaira mushamenye. Asi ndikatarisa dziri kuvhuvhuta zvakaipa dzinoenda kuita ngani? Nhatu. Pane dare riri kupupurwa reaccident ndoisa pasaidi. Poita dare riri kupupurwa renhau iri kutaurwa mukati medare kuti ndakabirwa zvinhu zvangu kana kuti kubirwa. Muri kuzwa? Yechiposi yekupedzisira mune nyaya yengozi iri kunetsa mukati memusha wedu.
Sakatauya panoti tijekeserwe. Inoari kuramba neari kuziva. Asi panhau nhatu dzandiri kukuerengera idzi iri kutsviriridza iri dzamuridzo isiri kuzororaba iri kutoti kere iri kutaura kuti makandiura ini kati memusha mune dare rengozi. Murunzwisisa? Paparwa dare rengozi pane utsotsi hwakatambwa mushure mekunge vanhu vaziva kuti panapa giya iri ratsuka handizvo kwakutambadza vakatamba ndokutambadza wakatamba ndokuritakura ndokunoriti tsveku wanasikana ndokubva rafamba muwanasikana bva rabata basa muwanasikana. Wanasikana ndokuda kuunza zvichemo pazvaramba kutambirika kwakuti anamata akwira gomo atsanya ndokubva chatiregera kuwanasikana chanamatirwa kuti aiwaka isisu wanasikana havasi kutinzwaba endei kuwana chi komana varasimuka kabva rati panherera nti rabata panherera anotanga nekurwara asi chaitanga kurota irota bvurire munhurume asi arota bvurire munhurume onesana nemurume uyo achirwisana naye kuzosvikira panguva yakamutaurira kuti shamwari ini ndakubuda nditaure pauri ndida kutaurawo nyaya dzangu ndonyepa saka muri kumusungirei chinisungira kana mamsunga mama kamsunga maningi aiwa irorosiya yakadada chikarako zvakanaka zvakaoma zvinongorwadza so ndiyo nhau yanogara ndichema kuti onai hurumende matambudziko akadai anetsa pasi rese simu kune umwe asina mhosva kunherera ikoko titi ndo urwere hwanetsa iona ichitambura hawaroreki wana rei nhau tikunamata hedu muri kunamata wakomana makomo muri kukwira hedu asi hatisi kutsvaga bagwara rekupedza kurasirirana nekurasirirwa kuri kuitika. Umwe neumwe ari kunamata pamusoro wake nekunamatira wana wake. Kumbirai gwara rekuti Jehovha tipeiwo nzira yekuti tipedze ngozi nezvikwambo zvatekeshera izvi kuti muri igare zvakanaka. Pasina izvozvo muchikwira gomo muchidzika chine chakakumirirai. Handida kutaurira kuti mweya wakatanga kumurotesa. Maizviziva here? Manzwa ari kubvumaka. Wadaro ndokusvika kwakaita pari ndokutanga kubuda pari haanetsi kugadzira bauli ingwa diki asi pandine juti napo manje pandine nyaya napo manje ndepekuti nyaya iyi ida kugadzirwa muri mumushamani menyu ngekuti kasoko kekajekunje kaka akasikwa mambo mutasaba kari mumusha-menyu uye muri kuziwana kunzengana kwenyuku muri kuziwana. Kusafamba newe naba uziwa kuti ni kwandakaisa gokoko wangu ungosi atobuda pachena fanike kuya kunene ine maburu ndipopotera muri kubva kumadzinza enyu kuti mushaonana neni kwamutasa ina ndine basa renyu nemwe ina ndidonho angopengesa wenamba basi ine ndingondoti umba ane zvino zvatenga atakure bhara rashe basi zvinhu zviripwa manzwa mudhara asi ndiri kufanira kukuyambira semunhu mukuru ndiwo wauya pano nyamhanza bini shamwari kuti nditi dzinza rako rinobudirira harikobudirira ba wana mudhara nyamhanza vanhu vakuru kuti nditi muchabudirira pamutambo uyu mukoma indire handiriona muibudirira ba ngekuti mauya
Uya panapa ka amusi wana baba vorudonza troko asi muri kupushwa newapwere. Mukufamba kwapwere futi murufamba murudoroti. Muda kuwaona sei? Ndambobvunza muda kumuona senyi imi marusi mudzamusoro. Muda kumutarisa senyi apa kuona muri kuona asi muri kuti muda kumuona senyi kana musingaroiba. Amen. Maziso muda kushandisa anopfura ya muri kushandisa aya. Ngeapi ya muda iwe rasta? Wada kushandisa maziso. Asi mabofu asi wari kuti dakumuona ari kusimudza musoro wada kumuona nemaziso api. Ndozotaura hangu kuti wakomana mune mabasa mondirambira imi muri kufura kutaura vanhu vari kufa kuti dakumuona ari kusimudza musoro. Shuwa asimudza musoro banzi go, asimudza musoro go, asimudza musoro go. Mane 4 or 5 wadzika pasi nenhau yekuda kugadzirisa musha murudzi rwenyini. Kungotanga hondi yekuti ngatigadzirise musha tida kuungana andotanga badzi aenda uyu. Akusi kutorwa madhara chena musoro ba kuri kushapurwa tumabune. Ramba kana ndunyepa taura kuti aiwa chiremba iyo urutaura handiyoba. Ndizvo Zvino tingati zvirubvira yawana wenyu mudhara toti zvirubva mabhuku masabhuku. Anga ngationesane kamudhara kwete kuti tiite zvekuita ba. Ngezvekomambo mutasa. ndozvacho saka tauya. Aiwa musupindira mubvunzo wangu ba. Ndati zvirubvira unanga mbambe murudzi rwenyu kuti do chibva apa do chibva apa do. Toti ngezvemamambo mutasa. Aiwa. Gudu mune tunhu twenyu. Zvino upostori ruri mushamenya hausi hwoukristu ba. Wana wari kutosha kuti tapera uye tiri kupedzwa ende muri kupedza diko. Saka yambiro wamwavo wana kuyava panapa pane dzimwe mbinga dzisiripo baba. Hazvina hazvo mhosva kuti wane mota dzine mhopo kumusana hazvina mhosva. Asi dai upfumu hwaitotibatsirawo kurapisa vari kurwara so taiti muri waKristu. Zvino upfumu hausi kushandiswa imomo uri kushandiswa kunharo kukrosa Mozambique to Malawi to Tanzania kobata tisina maturo. Zvino mairasa ngezvekuti uyu tiri kusunungura. Asitasunungura uyu dausiyirana chikwereti. Nokuti tandiri kuda chete hazvina mhosva kuti pamukowa wani. Ndinongoda kutsika tsoka idzi. Toona kuti nzira idzi dzamuri kutamba idzi tingadzipedze sei kana tikangofuridza tsuri tiri imomo kuti pepe. Aiwa chekuhonde choita tinenge tapedza basa. Nekuti tikakuti huyai muchaona fanike tinokunyengererai mani. Saka zviri nane kuti mumhanya nemoto wako una tenzi wawo. Asi yambiro manje kana makabatawo tumana kifanike semiso mandoshingirira kuuya ndakaruti aiwa dzikisa henyu hana mudhara handisida kukunhongai maningi ba. Aiwa ndiriita hangu mbichana asi
asi kuzobuda dia muzobudia munobhichana oso ndingondobatawo bhichana pachikuru kundodiwo ko mari ariko Maria izi dzarangara kutumidzwa nekuda kwechitendero chekuti ndakuenda kuti manzwa aiwa kane ndati ndiwe uri kuenda kuchechi eri nekurasika pabhibheri ndati uri mupostori eri wandoba munotanga urara pamubvunzo hana kuti uri mupostori ndakubvunza kuti Maria ari kupi ukati Maria ndisi kumuona ndikati Maria izi rakatumidzwa kuchitendero chekuchechi kwanamira ipapo asi ndapedza bada rangu mboti handisi mupostori ndakuti uri mupostori eri iwe wausi mupostori asi uri munhu wekunyika asi uri tsotsi chanda kutaura utsotsi wako ndichekudai so mwere dzachikungaira mukati memusha wakadhonzawo joki here sababa kuti wakomana huya ihande pano maunzwa nedare hamuna kunzwa panapa neurwere bakuti hambai tifambire urwere maunzwa nedare panapa maunzwa nemapepa amasungiswa nemhuri kuti munge muri pano wamwe wenyu watotiza wamwe wenyu wakatomira kuti dii kwanzi mafoni manje waudzei kuti andina chiremba makaromba wamwe wacho ari pano wakamira rumu waudzei kuti chiremba watora kuti makaromba nei ndichidaro ukaona musha maita hondo yakadai musingaisi musoro pamwe cheteba kana kuuraya munhu chaiko munhu iye anouraya asingatauri nekuti haana tsitsi urwere hwakaoma uhu mwana umwe munhu orara nehama yenyu ari kuhoira achiradzwa kunze achizviiriwa akatora banga akachekwa mapisi nemwana munoti iyo kuchengetera ingozi yenyu vapedza kuti ndiri mukristu handitombosvikipo ndiri mukristu haleluya mwari wekudenga ndibatsirei hapana jesu apo ndiro inobuda isisu mhepo nendiro inobuda mweya mutsvene tinogara mupurato ibodzi umwe kuseri akarekera izvi muna mubva mweya mutsvene tiri wabodziwo tese tinabuda kuna nyatene kweneko iwo apostori wacho wanouya akati chiwabatsirawo masimba kuti zvifambe mvuko misoro yagora kuwatemera nhombo idzi mchinjikwa kumakirawa mikonde kumberi so kuti zvifambeka mutu unomutsa chikwambu mukonde nemuchakata saka urasika pavikwe pakirawa sorry haanetsi kugadzirisa uyu tinopagadzirisa asi nda kuti murongesa baba kuti kumusha kwenyu kutekairwe ka tigadzirise njambo idzi tidzigadzike pai basi handizvoba zvakadenhwa munguva yehondo zvakadenhwa manje aiwa tingotaurire kuti aiwa tirekerereiwo handizvoba budai pachena mudini mutaure hatiruziva kuti zvinyiba asi zvingofurozirikana nengozi ingozirikana mumusha menyu ingozirikana iyi nyaya iri hoiritsauni ingozirikana asi pari zvino tinoteda hapana chatudini chatiuziva ngekuda kuti tibude idini handizvoba ko ikabuda ikataura munoripa here muripo here pakuripa wanonga wakazviita unoripa mabatsirana tichiripa kana paine zvakaita kutoti wanenge wakazviita wanoripa ba ita kuti tinoripa ukatotanga uri kuti wanenge wakazviita wanoripa utori baba mupengo ungati wanenge wakazviita yero pengesa mumba menyu kutopengesa ikoko kunyisa kwayaita midzimu yenyu kwatomangara kare kuti mune mhosva yanga dzibude dziripo gudu ndiyo mhinduro manje saka inotibata naye totekaira touya kumusha tokinura makii ndochinyandura
go. Hey! Ayewa. Kwete. Utakaira ombarume. Ayewa tasunga dare. Tapembera wakomana. Wasaruka wakomana. Ehe. Iyo ombarume. Kiba mtoni. Kiyo ombarume. Darura makwana. Gagana. Wait. Muriye munu iri kupi? Diani wenyu munu? Mudzimai. Murume wachari? Wakashaya. Akafani. Wairwara. Ni. Ndikangoti tibatsirane mukopa karwara. Warume hondo iri kunetsa mbame munhu uyu. Ndaona paita hondo yatera mukati mewana wake kudai. Asi mhepo iyo takaira ichitanga kukana kukaya mumba make. Asi yonyengeterwa muwana ichinyengetererwa so. Asi yanyengeterwa yotanga kusimuka. Asi ndoma yakatanga kuratidza kudzika midzi. Kuratidza kuti ndagara nokuti maita shirikadzi. Amen. Wana wachitinwa mumhosva, wana wachitinwa mumiedzo, wana wachitinwa muzvese. Achiedza kuda kutaura mukati memusha, hakuna unoritambira unoritekaira naro. Zvino nhai warume, kwakuchema kwemunhu uyu hamukunzwiwo here mukati memusha? Ndinonyepa here kuti murandakadzi mumba make mune nyaya. Aize dairaka ndiri kudaira ndiri kuziva kuti ndizvo asi handisati ndaziva kuti hondo iri mondei. Anombosvika here misha yenyu madzibaba achikurukura nokuda kwedambudziko remusha make? Kubva kumapeto kusvikira wana wese ndakafamba door to door ndikataura kuti ndikumbirawo rubatsiro vanhu vepamugiro hapana wakandidaira. Bankurupiwa saka ndipindura ndikazi zvako ngezvekumba kwako ende hatizvidairi zvipedze newana wako. Ndatambura ini chemaika henyu. Hondo iyi uyu mwana wanu Ndekwanei. mhepo yaifanira kutanga kubuda ichipenga mumba memukadzi. Yemeni. Andikuya baba. Ndoma yakatangira ikaturwa. Mariyo mhepo iyi yakaturwa. Akiwa chikataura. Ndakasomba mako munotovi ndakazindobva paumba pako paunogara pano. Mudhara achipa asati afaba. Ava ndangoni ndikuronde mbijana kuti wakomana hokoyoyi. Apo anonditi ndiri muroyi ndiri kupedza vanhu muchaikwa mudini. Apo imhepo yavari kundiisira yawo. Unoona chii mudhara? Ndiri kuona kamukomana akabata gidika. Comrade. Yakati ichauya chikopo-kopo kutenderera kuzeni-zeni kudyungurudza mweya wegama. Pamusoro comrade. Comrade makanganisa. Comrade makanganisa. Yakati ichauya chikopo-kopo kutenderera kuzeni-zeni kudyungurudza mweya wegama. Ndiri kuti chimbotondedza wapwere pawakatsika nepawakafamba wachayambuka wachienda koko wapetuka hino wadzoka woisawo here matendo kumidzimu yawo hapana.
nhasi uno yonyanduka yakunetsaka yahoihoi yamo mukati mechinyi memusha. Ndadapofuka ngototora mheni chaiko tsemura. Nyaya iri kunetsa pamba paamai ava yakadeketerwa iri padhora resimbi rikaonekwa. Ivo amai vari kutaura ava vane ruoko runoita sechiwewa runowawa ruchiswinya nokuti wakatora sauti kubva wamwaya kubva wapopota kubva wabata neboko racho irero. Boko racho ranhasi rinoita chiwewa. Bvunza mukadzi wako kuti randiri kutaura iri ndakamufuratira ndinonyepa here. Mubvunze. Andikunyepa pa uri panapa ruoko rwacho. Warizwa parakaiswa baba vanga vachipo varikuzwa zvinonzi katika majongwe mairi hangadini hangagarisaniba ndokutamba karanga riripo ndokutamba kusvikira radini kaka rinotinhira zvese zvese mukoma musha mukaita ngozi inofemera wetsava kuti kuda kundoti pamusikana pane edzi musha watsaukanzi edzi asi kane kachitinhira kuti enda pinda dip musha wase asomwa utohulwa wari munyanga utochembera wabuda imbi hawana idzi. Ndosaka kuti tichinzi vanhu vatema tine mhepo dzedu dzinotiteera dzine zvadzinoda nezvadzisingadiba. Musha mukuru wekwamugiyo wanga une chiwanhu chawo chaizirikana chokuti wabambopa wanga usharipo wanhu waitoshivisa kuti kutokororwa kwamugiyo wabva kuchava kwatuma kicheni wanhu vachasenza kumararwe nekumaharare wana mukoma John nana Richard washiripo. Asi zvakazoti zvaenda kopanduka manje kwatutamira nezvasha twaisopikwa tuya pagore waikira pamwepo twarekerwa mushandi upo wakatanga kuita sei kunyanduka. Wanyanduka ndokobata zvibatwa zvawakabata wakaisa mukati memusha zvatanga nhasi kutekaira kunetsa. Kuna vamwe vari kuona nyoka dzisingaperi musha kwamugiyo, kuna vari kuona masara musiku maminda musha kwamugiyo, nevamwe vangovuromira kuti ngaitini angofamba munda womwe asina hembe vari kukrosa kona tukona dhiga ari kuzviita kwamugiyo wariyo. Kwakune neshimbwa chaifambira rufu rwetsemba rainetsi asi chitozofa. Ana ndo ndikufambe mbichana ndikuonese mabasa ekumba kwenyu. Inini ndiri kuti ngatichisunungurei uyu musachanetseke naye ngatisunungurei dare iri. Muda kuti adzikame muruda makuda shuwa tsvaka musikana wenei atsvakire kifodya tushomosho atibutesu matuisa mumvura ende zvoba dzamandipasa panapa daudeketera ndiri panapa tokugadzirisa uyu muone kuti kumba uko hamora mumvura ndoisa mukapu here ndinopuwa irigado mukapu kana panyameno pamunondoita basi mondipa dakutaurira munhu wese ari panapa. Kana pane mutorwa anayo mvura ngandipase ndiite zvanoita nemangwana. Akabikwa upumwa ogeziswa obikwa upumwa ogeziswa ka 4345 Ebo ngazvache kuti penango hana utsininyani pasa mvura iyi pane apa anotamanga nayo kuna bikira uko
mukutogora chere ibe Vamos com moria. ndoya pasi gabi mwati utele akutaulira nyere hapa taiwa nguwa ya kwanza chigara pasi tolite kumba kuenda kumadzibaba kuti zanzara pamba madzibaba ari kutotibatsira ndini mwacho ndinamata madzibaba dasi madzibaba ndisisina mwana kana 1 taura chokwadi pamberi Kuna usuru guzikana makuna rutikana benga kwazi malaria. kana mwana 1 bai Wazokuda chipatara. nditori benzire mudodo ndobva pamba china ndedzoka sani kubva papo vanhu vakati kaziye unyepera wenamata anoziya ba matambudziko ari kundinga akawanda pamusoro pazvo ndozi uri muroi newana anonditi muroi warora ari kutora kwakadziwa nangu ati muroi Abrezo chikeso chipatara nekana kuchipatara toenda. Kana kuri kuchipatara izo chikeso tiende kuchipatara. andina rufaro mushakadiya Wazi malaria, wazi malaria. Umwaruti inzara, umwaruti kutsanya. Kutsanya mukachishanda. Eza ujekesera wani. pamusoro muliye kwa mugiyo ukurwara muruzwa chinhu chiri kusimudza so ingozi iri kunetsa musha menyu munyatsonzwa here manzwa ndida kutaurira munhu wese iyi madzi aya azvidhemure kunovasaraora tione Kunowaruramba malaria. ndokuti wamuka ende atovabatsira futa kuya kwamatare wabhatariseiopapazwa pamusoro wombarume tidzikamisa mwana ari kurwara wasunga dare hatisi kuramba wakauraya wakatadzirwa mukati memusha asina sunoita kuti aiwa nguva yakwana ehe pamurwere wavhiringidza chokwadi tabuda pachena tinokumbira ruregerero wabvuma kwidzai maoko kuti tabvuma chiregerai murwere asi chiona ukasahwira nindi kuti aiwa chirega kunetsa uri apa chete unobudawo pane vamwe nokuti uyaredza ari kurwara nekupenga saka chidzikamisa hondo iyi ndakuvabatsira buda muwanasikana maoko akambobuda chimbobuda futi buda dzimba dzacho dzese uchitekaira 1-1 chokwadi chibude pachena usavharwe neminamato mitsanyo iyi mhiko dzauyiwa nadzo pano aiwa ibvai makaberekana takupawo simba rekuti utekaire nawo hai ndatambura Usionerera. Maizina. dzikamisa pfungwa dzake dzese paizvozvi zvakanaka munonopiwa mushonga yekupuma apo kana mapiwa motaurirana naye munyori mataurirana naye piwai mapaketi aya 3 mukasvika kumba ndizvo iyi munosanganisa nemvura mobva mamwaya paomba paari kugara ruzwa mamwaya vese mapedza moisa matombo pamoto mahombe akakura
motora mushonga urumo kapepa 1 munobhoirisa mvura yokwata matombo otsvuka uko motora moisa mumvura muya momupinza mubafodini munotopindawo naye handizvo handizvo kana mukaisa matombo enyu 5 matombo yaya muchingopedza kubuda mubafu muchibuda mubafu munocherera rimwe narimwe panzira dzinosvika pamba pake mubva madaro nhasi ngasarare pamba pake anoracherwa arara mahama kana papi mangwana ozodzokera pai pamba pake handizvo basa moisa futi bafu mangwana acho ubva apinda futi wekupedzisira wacho munoisa mumvura obva azogezesa anogezera pamusoro pechidzere bechu kate bechu kwa baba nyaya toda kuti musha wenyu udzikame kumusha kwenyu kuda kutekairwa kuti kusvikwe kana tatekaira tikasvika kumusha kwenyu togadzisa dare rese riripi ririmomo kana murofunga kuda kuti tidhonze mudzimu uyu uite heki tinomboya kofumura kuti mhiko dzese dzivhurike kuti ukwanise kunyatsa kubuda uchidini uchitaura nokuti nyaya iyi yabva kure ichivharwa muchitsindira saka ngaibude pai handizvoba kumba kune kabudu kechi kembira tawirirana asina kugutsikana ba kana kuti ari kutaura kuti kutanga inini kunzwa dare rengozi ngasimudzire ruoko pana ari kuti tatanga kunzwa dare rengozi pauri nyaya yengozi inozivikanwa mumba kwenyu handizvoba imwe yacho yakaitwa nemadhara wachitengesana nekuda kweruwengo kukatomboita tumadare tweminda nemavhu eminda waibhecherana waibhecherwa waiporisa aiwa kuva vanhu vanorema munorema henyu asi hazvina mhaka ndiyo hondo iri kumba inyika ine zvombo hakuna murume hakuna mukadzi ndikati kune zvombo idiko saka motoona kuti kana muda kuti zvibviswe zvombo tichanzwa nemi aiwa muda kuti tigarirwe tichanzwa nemi kana muda kungoya kuti tirowe kuti zviputikire mazvingori imomo kana munhu aramba kuti usatsike pamba panguba chingorova misairi yobhutukira imomo zvamawirirana ndizvoka pana asina kusununguka here pana asina kufara here pana asina kunzwisa here nhau yedu pana asina kunzwisa chambai kumba neshamwari yangu atifambe zvakanaka mundu izvoka good chimuka tone shamwari good comment azvitambuza zvinopera wazwa zvinoita zvakanaka usatyapo ndatokubatsira izvo koiwa usudye chikafu urudye asudye chikafu kuna chikafu here kuzvivhirivhiri gogo chiriko tamangani mundipereke to nda kupa shamwari yangu manyani kuna chakumwisa chakaneke kumwisa toni chakani nda kupa shamwari yangu chimbizani tamangani waonelwa wazoti uya nemwana pamona akabata mwana uyu kutushaka chivura soma yangu vura soma vura
Shamwali yangu. Chimomonzi mwana Ima. Good. Chigara pasapo poi chimbo chako. Dautonza mwana basa manyi chimboti bwa. Dombo mite chikafu. Iya tu. Upiwa ni shamwali yako ino. Muzinzo. Chirimba Mukotsanjera kubatsira. Ndonzwa. Unzo to mudumba munachi? Muna chikafu. Ndozinzo. Saka iyi yatiwa nyadzise neuroi wawo tawatakurisa naso udzokera nawo. Chigara pasapo. Waya, body bwa. Tora chingwa chako ichi. Ndo chingwa chinoyawo chirimba. Chitora uye da tuende pari kudziya. Sapira begi yako ana. Kuti yadzogara musha. Chia tu. Chia. Iya. Chia tu. Yadzogara wakatambarara musha. Chia tu. Iya. Yangu irupera. Iya. Dobatsira ngono. Chia tu. Gara wakatambarara so. Kana pasaidi. Good. Chibata muchibodo rako. Chimwa tu. Imwa. Ura muzalini. Famba. Chinozojaira. Nacho. So, ndo zvinoita munhu murume manje. Good. Good. Choni. Hanzi hai chikafu. Anonyepa fani yawo. Mimi mdodi shamwali yangu ife nenzara panapi. Ngenyi makadarutsoni kwa mugiro. Ha? Sim soja. Yeah. So good. Ujaoni chamwali yangu. Ni chamwali yangu manji. Chamwali yangu kuda chamwali yangu nenzara. Manji satani kumba kwake. Taula ikamdana mkiyo mamuti chamwali yangu ya chikafu. Whatever. Ndikaona futi musuru pa chamwali yangu chikafu. Paswapu. Roa. Chaiwa. Patibura tu bedi. Chaiwa. Wanga tuzamisha macho chitwenzi. Ona kuya japo. Ropo sariri. Ayo. Azimos. Famba nacho chikafu chinozojaira. Tai kumbopepo watenda.
Ha? Waingapo ere? Kwa pisha mwali yangu Yesu ya chikafu. Uyo. Teura futi mdala. Mune naro mambo mitasa. Apakarowa shamwari. Ha? Ndanda ziyo manjika. Wabikirwa tii manji shamwari. Ha? Chief. Pedza kasaraka, pedza msoja shama. Ra. Wambo kati futi. Te. Wako waziwe rono. Pedza kesi, pedza. Samkano wakesi. Oto pedza. Kanya kupedzisira chimwa wega akashamwari. Shamwari yangu. Chipedzisira utwasara. Pedzisa tweni. Pedzisa wega. Wega mgomana. De. Pedzisa futi wasara tushoma nyonga. Chipedzisa usataritsa vanhu wabawana basa bawa. Pedzisa tweni. Pedzisa iwita kuenda pedzisa. Eka. Wow. Mkadzo kwa kusero kanika mwana. Chumbo. Oh. Chandre mko. Bomzi wako uya ni mwana la msimu. Simka aiwa tunito usino sumbaba. Tinda tutsunu ikashamwali yako. Abai. Simka tu. Hop. Msoja. Simba ndo asini. Msoja. Uyo mzime wako yali hapo. Chumbo. Mpo chimba mede mu. Chipo mzime wako. Mpe huko. Right. Chimene sepane zvinodziya manje. Anda kutaurira mishonga piwa. Piwa itoyo. Kana hondo yanetsa maningi. Munotitaurira ndokuudza izvo kuti tinjasi. Ipapapa. Ndasunga. Ndadzikisa chete kuti guchu. Tichazokumbana ndauya boy. Unongwa